Masikati akanaka mhuri yeZimbabwe. Ini zita rangu ndinoitwa General Stole. I think vazhinji venyu tava kuzivana pano paRevolution. Tinopota tichionesana kuti tofamba sei muchingungundengu patiri kutsvaga kurusununguko rwemhuri yeZimbabwe. Chakakosha chandinoda kuti muzive mhuri yeZimbabwe ndechekuti nyika yeZimbabwe inyika yenyu, uye zvakare kana paine rusununguko nemufaro watinogona kuzowana munyika yedu, isu vana veZimbabwe tisu tinofanirwa kurwira rusununguko irworwo. Mwari ngavarambe vachikusimbisai, varambe vachikupei mwoyo wehunyoro. Tinozviziva kuti revolution chinhu chisingade manyawi. Zvazvinoita kana tiri muhondo, vazhinji tinopinda muhondo tiine zvakasiyana siyana. Vamwe vari kutsvaga mbiri, vamwe vari kutsvaga kusununguka. Asi muhondo yechimurenga cherusununguko rwezveupfumi yatinoti economic revolution inova ndiyo yatiri isu patiri kutsvaga kusununguka mune zveupfumi, kuti vatema nesu vana veZimbabwe tigone kusununguka nekusimudzirwa mune zveupfumi takafanana semhuri yenyika imwe chete. Hazvidi kuti tipinde munyaya idzi tichitsvaga mbiri kana kushandisa manyawi. Tinofanirwa kuva nemwoyo munyoro nekunzwisisa kuti the most important element chinokonzera kuti revolution ino ibudirire is the mass participation. Matambudziko atakatarisana nawo tinozviziva kuti anokonzerwa nekudya. Vari mupawa havasiri kuda kugamuchira vasiri mupawa. Ndava vari mupawa vari kudya, vari kunze vanenge vachichema misodzi nekuti vanodya nhoko dzezvironda. Asi zvinhu zvese zvikamira zvakanaka, nyatsu yenyika yeZimbabwe inogona kusunungura vana veZimbabwe. Chakakosha kubatanidza mhuri yeZimbabwe, tova necommon purpose sekutaura kwatiri kuita kuti the purpose we have today is to unlock the potential of the resources in the country kuti dzigone kufidha mwana wese weZimbabwe. Under normal circumstances hatifanirwi kuita vanhu vanobuda kunze vachinotsvaga mabasa. Tinofanirwa kushanda munyika yedu nekuti vechidiki simba ravo rinofanirwa kucontribute to the function of the economy yenyika iyoyo kuti nyika iende kumberi. Uye vari mupawa vachitonga voshandisa njere nekunzwisisa neushamwari nedzimwe nyika kuti tigadzire upfumi hwenyika hunochengeta negeneration ichauya. Asi taita dambudziko rekuti nyika yedu yaakutongwa nezvigananda, nyika yedu yaakutongwa nehuori, tichisimudzira upfumi hwenyika dziri kunze. Vamwe ndivo vapambe pfumi vakatipa rusununguko under the negotiations yakauya nematerms akatengesa rusununguko rwevana pane zveupfumi, rikavapa rusununguko rwevana pane zvekudzvanyirirwa. Ndo yatinoti economic revolution ino. Mukanzwisisa zvatiri kutaura pano, you are going to understand what is needed to be done kuti tisvike kwatinofanirwa kuenda. It's not about power, it is about progress. Ndinogara ndichizvitaura. Saka dambudziko rinogona kugara riripo kana tisati taziva kuti what we are fighting for is the economic transformation neutungamiriri huri pajekerere. Izvozvo kana uchikwana shangu unofita. Ukaona uine maoko akasviba, izvezvi tiri papress reset button, unogona kugamuchirika nekuti une mukana wokutendeuka. Asi ukaona uchirambira muzvivi panguva iri kuchema nyika, zvakuratidza kuti you are not for the people. Ndo saka muchiona tiri parevolution ino. Saka isu hatisi kusarudza kuti mutungamiri ndiani, tiri kuti aane ziso rinoona matambudziko akafanana nematambudziko ari kusangana nevanhu ndiye mutungamiriri wevanhu. Ndava hugoni kuchinja zvinhu zvausingaoni, ndipo patinopesana nevarakashi ipapo. Ndava varakashi vanoti vamunangagwa huchi,
uye nyika iri kufamba zvakanaka. Isu tiri kuti zvinhu hazvina kufamba zvakanaka nekuda kwokuti tine vanhu vari kufa vachichemera maparacetamol muzvipatara. Maticha ari kuchema mari, macivil servants makavapa izvezvi $75 amakaisa kumapurisa, mukati munovapa ma150. Ma150 iwaya mukati munoti 75 mwedzi uno, 75 mwedzi uno uya. Toti handizvo, nekuda kwokuti tinawo mapurisa edu, mari dzamuri kuvapa havasi kukwanisa kuti vatenge chero mota dzekufamba nadzo. Dzimba vazhinji vacho vanoroja, makorokoza ndio vari kutenga dzimba, asi mapurisa vanochengetedza nyika havasi kukwanisa kutenga dzimba, vanoroja vachitambiswa ndondo. Vamwe ndio vanopihwa matransport vogara muzvikadoma nekuda kwokuti vari kurarama upenyu hunorwadza, but they are obedient to your call kana muchinge muchivada kuti vasevhe nyika. Chii chiri kukonzera kuti upfumi hwenyika huregedze kufidha vana vari kushandira nyika? Nekuti isu tikasaenjoya muZimbabwe hakuna kumwe kwatichaenjoya. Ndo the cause of this revolution. Revolution ino is about calling for the problems the nyika kuti dziatendwe nevari mupower. Kana tichiti 50% yemagraduate enu muchingopedza kuagraduatesa vari kubva vabuda kunze kwenyika kunotsvaga magreener pastures, izvozvo hazvina kumira zvakanaka. Ndo zvamunofanirwa kuteerera, kwete to focus on silencing the dissenting voices. Taunza pano macharges apiwa vana Apostle Mapengo. Mukatarisa izvezvi tina Rosie Chirenje 65 years, Chigudu Nyarai 52 years, Jera Kenesia 62 years, Edward Mundikuse 69 years, Dexter Jena 69 years, Hasneima Chingura 69 years, Jacob Masaraure Baba Mdiwa 75 years, Mapango Mapengo 57 years, Geoffrey Chigwerewe 70 years. Izvi zvega zvinofanirwa kuratidza hurumende yaPresident Mnangagwa kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Ndava varume vese vataverenga apa vazhinji vacho vakanga vari kuhondo pamwe chete nemi. Imi muri mupower kudaro muchitonga. Vamwe vane mavanga epfuti, vamwe vane mavanga emabhande epfuti, vamwe zvirema, vachirwira nyika ino yavakuchemera upfumi. Takazvitaura kuti makaenda muindependence through the negotiations, but makore ekusaziva anoregererwa. The political power which comes without clear path of economic control will always make you a puppet government. Dependency syndrome yava kuenda kuvana izvezvi kuti adriver mota anonga aombera kuna Wikino Chivayo. Hakuna mwana anodriver mota nekushanda. Vana vanotsvaga mikana yekupihwa than mikana yekushanda. Ndo patiri kuti nyika haina kumira zvakanaka. Wega munhu asimuka anototsvaga mukana wekudya. Ndo saka muchiona kuti izvezvi kune vamwe vakutonzi vakadya mari dzerevolution. Vamwe vari kunzi vakaita so chero zvakaitika kana kuti hazvina kuitika. Mukana iwo unototorwa nevarakashi nekuda kwekuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka munyika. Isu we are not there kupidigura hurumende. Tiri kutaura kuti zvinhu ngazvichinjwa. Tinoda hurumende yakachena maoko, hurumende inoona matambudziko evanhu. Ndichitanga kuadresa pano panyoka yamabhunu, ndakataura kuti nyasha kana dzichinge dzabva pamutungamiriri unopofomadzwa pamatambudziko avanhu. Saka zviriko here kuti muestablishe varakashi for ED vanotanga kutaura zvakanaka vanhu vachinetseka? Ndo patiri kungopesana chete. Isu we don't actually advocate for treason. Atide kuti nyika yedu ideuke rimwe ropa. Makuseni ndanga ndichitaura ndichiti chigaro cheushe chinosimbiswa nekururama. Ndanga ndichiminister over that issue.
kuti mukaona utungamiriri hukabva pakururama munochengetedza chigaro cheushe muchishandisa ropa, izvozvo ndo zvataakuita muZimbabwe. naMwari vanoregerera mazuva ekusaziva. Munogona kuramba muchideura ropa rinogona kuchengetedza chigaro, asi pane imwe nzira yekuchengetedza chigaro yakarurama. Kururama ndo kwatinoti accountability. Ini ndakataura kuti I am a unifier. I advocate for unity. After unity, I am also advocating for accountability. Hakuna inofanirwa kunzi a sacred cow in the country. Mwana wese weZimbabwe must subject to the justice system nenzira dzakafanana. Kwete kuti ataura munotora muchisungirira. Hakuna chichachinja kuti vese vari mugovernment muri vatungamiriri venyika. There is a shouting voice in the wilderness. Yevana vari kuti mikana yedu yekurarama ramangwana nenzira dzamuri kutonga nadzo nyika hauna kumira zvakanaka. Ikoko hakusiri kudherera. Ndava tinenge takatarisa vana baba vedu vanomira mumutsetsa for 4 hours kuti mugozovapa $25 yekuvatenda kuti makarwa hondo iri kusununguko. Tinenge takatarisa mapensioners vedu vamunopa $50 emari dzavakashandira muchiti blanket cover. Nekuda kwokuti NASA yakaita huori. Akaita kuhori kunasa ari kupuhwa political immunity. Saka what we are doing is called patriotism semhuri yeZimbabwe. Izvozvo hazvifanirwe kuitika. Kwete kuti wese asimuka semasimukira akaita vanhu 10 vandaverenga pano vachiti pamberi nekururama, pamberi nekugadzira nyika, pamberi nerevolution, nekuti vanhu havasi kuafodha chekudya. Ndosaka muchiona kuti izvezvi munounganidza vanhu mumahodzi moimba kuti musangano wakasimba kumasero, vanhu vamunenge mapa imimi maraisi ekuti vagone kuenda kunodya kumba. Chairman weward iyoyo kana chairman weseo iyoyo anotora 10 bags odziisa mumba make, otora 5 bags oshare amongst 150 people vopuhwa cup. Zvaakuita kuti musangano weZANU-PF nhasi uve musangano wakareruka. Vanotaura zvinhu izvozvo ndo vamunotora muchiisa mumajere. Vacho vamunenge matuma kunoita basa voregedza kunoita basa sa Douglas Mombeshora anotaura kuti the Ministry of Health yakamira zvakanaka, but vanhu vachifuga makondo vachisungwa nemakadbox vanouya chikupai mareports ezvakaitika ezvakanaka vopedza kuground zvinhu zvinova zvakaipa. Hakuna rimwe vhangeri ramunogona kuparidzira the mass than service delivery. Ndosaka muchiona kuti General Chiwenga pavari kuti pasi nezvigananda masi ndo iri kuti amen. Hazvitsvage n'anga, hazvitsvage intelligence kuti muone kuti why is the people gaining momentum kana vachipikisa hurumende. Inhau yekuti masi haisi kurarama zvinonakidza. Burkina Faso ina President Traore is a military personnel. But masi yeBurkina Faso iri kutaura kuti Traore ngaagare pachigaro ipapo nekuda kwedevelopment iri kuitika. Hazvitsvagi MEF, hazvitsvagi varakashi, hazvitsvage kunyambonzi vese vamuri kushandisa ava veFAZ. Hazvitsvagi intelligence. It's just about taking care of the citizens. As of now, every voice iri kupikisana nemi is outside. Hamuzvitarise as of now. Mune 16 million citizens.
over that 16 million, 12 million vanogona kuvhota vanhu ivavo. But munoita voter turnout in 4 million. 4 million yacho morambwa ne 2 million 2, something after Mariga. Mopinda power ne mandate ye 2.5 million vanhu moti tawina makuto roll out mota dzine maspika pamsoro mchiti mawina. Over the 2.5 million vanhu vanenge vakuvoterai matonetseka nekuriga. Chii chiri kuitika? Over 8 million of your citizens ma-economic refugees as we are speaking today. Toti things are not normal in the country. Imi mobva mati torai muvharire. Pasine zvamuri kuita macomrade. Izvezvi tanzwa maakutaura kuti vakomana vamakatora mustreet vanga vaine mamissiles. Regedzai kugadzira maproblems. Asipo vanomawana kupe mamissiles. Muri kutraya by all means kugadzira tunyaya chinokrasha vanhu because you are defending power. Isu we speak under the guidance of the Holy Spirit. We are telling you the battle is not about the power today, is about the progress. Chero mukanyaradza vanhu, you will never gain favor to the people. That is why you are spending so much. My problems are kuzvikretera izvezve mukatora over millions amakasenzesa muchitry kutenga vanhu. Kudai makangoita development on the health sector. Mukaisa mariyo muministry tingadai takutaura zvimwe. Vamwewo vanotsvaga kubvuta power, vamwe vari kutsvaga kuchengetedza power. But vese vanenge vachishandisa mari idzodzo dziri kubiwa. Tiri kuenda kupi macomrades? Nyika iyi nyika yenyu nevazukuru venyu. Imi muri mupower today. Kana uri mupurisa, mwana wako haagoni kuita mupurisa, achangoita rombe. That is why we are saying we are fighting for the generational cause. Hazvidi manyawi. Pamberi nekubatana mhuri yeZimbabwe. Pamberi nekutaura chaizvo zvatiri kuda. Pasine zvigananda zviri kuramba zvichisimudzira upfumi hwenyika. Vese vamuri kupa mari ava, vamuri kupa matenda ari kuita siphon mari mumaministry of finance, vari kubudisa mari idzodzo kunze, infrastructure ichiparara munyika. Vese vari kutaura vana Chris Mutsvangwa vanotaura zvavanoda. Havana kana investment iri munyika iyoyo. It is because they don't have confidence. One way or the other, they resonate their actions. Nezviri kutaura mass. Itai zvinhu zvakanaka kana muchida kutaurwa zvakanaka. Izvezvi tiri kustumira message kumapurisa. Batai macomrades vedu zvakanaka. Because over those people pachatoita vamwe vamuchasunga. As long muchitaura kuti vanhu vari kutaura kuti zvinhu hazvisiri right background, they are wrong. Muchatotisunga nesu because we are not going to die silent. What we are not going to do is to fight you radically, because we know a gun pointed to a fellow black brother is a betrayal. Tinozviziva kuti what is the foundational cause yema problems atikutarisana nawo pano. It is because mune mahandlers. Mahandlers ndo vari kuya nemari dziri briefcases. Kudai taakusvika nhasi Zimbabwe inonzi inoshandisa US dollar. Are we America? What is the problem? But tine mutungamiriri who are kutungamirira kufinance, minister of finance is the best minister of finance. Ari kutadza kurana economy inoisa stable stable finance, stable currency inorana nyika. Muri kutadza nekuda kuti you are not industrializing every accumulation model yamuinayo kuti muite mari mumaoko menyu. Munenge mabudisa zvicherwa raw minerals for the God's sake. You can't even negotiate nemashamwari yenyu kuti vauye nema factories munyika vazoprocessa zvamuinazvo. You are content nekubudisa zvinhu muchipuhwa mari as long mabata US dollar. Every day munenge muine munhu chigananda chinodaidza munhu kuzopa munhu mumari mumaoko. Macar sales ava mabhengi.
enda kwamadzibaba Chipanga unopiwa GD6 vachakupa ne250,000 munhu iye achatora 250 iyoyo onoisa pasi pepilo nekuda kwokuti hakuna banking system ine confidence of the public. What exactly are you trying to do? Kana taakutaura kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka, maakuti ngaateerwe abatwe pasine zvigananda, pasine huori, pasine chigaro chinosimbiswa neropa, pamberi nekuchema kweruzhinji, pamberi nekutaura zvakaipa zviri kuitwa nehurumende, pamberi nekuimprova relationship pakati pehurumende nevanhu vayo. Siyanai nezvamuri kuita. This is an economic war. Tinofarwa kutokusununguraiwo pachenyu imi kubva the imperial forces, because chavanoda materials atinawo isusu votipa mari dzatinoita plunder nehuori tichiuraya ramangwana. We are not backing off. Unfortunately, vamwe vari kutrustwa naivo vari useless nenhau dzemutoriro. Vamwe vari kutsvaga mbiri, vanongonakirwa nemedia exposure zvisina nebasa rese. And we are going to make sure we guard jealously this revolution, and we are going to be sober forever. Pamberi nekubatana pasi nezvigananda. Siyanai nezvamuri kuita. Makomrades amakabata ikoko, regedzai kuvanenera nyaya. Hakuna ane training ground, hakuna ane chombo, hakuna auya ne intention of violence dzamakunyora mumapapers amakuisa. Hamuna kugadha mabuildings esanga ari muZimbabwe. Mukadai makabaka moto muZimbabwe. Hamuna tayi rakapiswa. Siyanai nekushungurudza mhuri yeZimbabwe muchichengeta simba. Hamugoni kuita chigaro chehuche chinochengetwa nekushungurudza vanhu neropa. Tiri kuzama kukubatsirai through the mass power kuti mubve mukuchengetedza chigaro neropa nekushungurudza vanhu muuye mukuchengetedza chigaro mukururama. Ndosaka vazhinji vaise vari kutaura kuti pasi nehuori they are gaining the momentum. We are not operating in hiding. Pamberi nekubatana.